It's another beautiful Friday. Hello, Salibo, Nani, Makadini, and welcome back to Destiny Blitz. My name is Tasha. As you know, Destiny Blitz is a program brought to you by Destiny TV, and our program is aimed at just giving you the highlights of the shows that would have done during the week. And having said that, let's hop straight into the highlights for this week's shows. Kuchikoro kune vamwe ndamuendesa kuchikoro ikoko kune vamwe anotoenda asi ndakatomurindira ndakatomugariri medhemu wacho vanenge vachiti mwana unyane musikana zvokuti ndotombosvikira pakutomboti ko vai vanorasa vana vai ko dai inini ndakangorasawo tadiwa nacho pamwe izvozvi ndingadai ndichitosunungukawo. In our first story from nyaya dzematare, this week tanga tiri kudarira chief ngezi. Pana vana amukurungai vainetsana pamusoro penyaya ye ndovati kumba yemusikana yamedhewo mabuda kuda kukurora tatiresa bhutsi yaliita ione ichipinda mumba mako iwewe uri kutadzisa mukadzi walii kugara uri kubata mushonga kuti ufuratise lii kuti asaone mukadzi wake. Vakazobva amai ava ndobva vaenda kumba kwavo. Ini ndakabva ndamuka ndobva ndaenda kwasisi vangu ndobva ndoti ini ndafunga kunomang'ara nyaya iyi ndobva ndadaro amai vandobva vakupokota vari pamba pavo nekuti vari padhuze nepadhuze nasisi vangu vakati ndoda kuona munhu imbwa yachayozobvunza nhauyi pano. Saka ininiwo semunhu womubereki ndakati nhauyi sezvo vasvika kumba rege ndinobvunza. Pandakasvika ndichida kuti nditaure navo ndakati nhai amai lii ndisati ndataura nhau yangu vakabva vatisaidzira zvikanzi bvai pano. Ini ndobva ndabva ndichoshaka chandakasaidzirwa namai vandichida kuti ndinonzwisisana navo kuuya kwavanga vaita pamba pangu. Saka ndaida kuti ivo ndo vakanga vauya pamba penyu vachitaura nemusikana. Vachitaura nemusikana. Imi mazoendako vakuramba kuti imi muendeko ivo penyu vauya. Vakabva vandisaidzira vakati bvai pano. Ndizvo here amai? Inini chakandipa ndizvo. Mukutonga kwakaita mambo nyaya iyi, mambo vakataura vachiti even though maparents ane chokuita panyaya dzemamarriages evana vavo, however they should not be the ones to make decisions before vanyatsoconsulta thoroughly vana vavo in matters regarding their marriages. Nezuro chaiye zvavanenge vachitaurirana vaviri ava vangakupuhwa mukana vabereki tisimo mazviri. Handiti tozonopindira kuti chabuda nemwana wangu chii musarudzo yangu yako. Ndoda kuti tiende zvedu munyaya tinozviziva upenyu mwana akadhedhekedzwa. Mamai ndo vazhinji vanodhedhekedza vana kana mwana asangana nedambudziko makuchema ndo vanochema kuti namba 1. Handiti makona. Saka isusu tinoda kugara takurambidzai kuita kwakadaro. Handiti makona. Patongove nemwana muzukuru uyo ukama hwatonanya kumukasa huda hwatovepo haugezeki. Handiti makona. Nyange mukashandisa sipo inengei mukatokuvara kupera nyama ukama ihwo ukasara hudipo. Handiti makona. Ndokuti mukaona mwana wenyu achiri kusangana nemurume wake semurume wake, mai vake vanogona kutadza kuzviziva. Achiti akasangana namai vake ofunga kuti ndiri kunyengedza amai. Handiti ndizvo mutemberi. Anogona kutifunga kuti ndiri kunyengedza amai. Handisi kudanana naye paya mai ndakatosiya ndakazodini. Ivo vachifamba vese motoona mwana arumurwa uyu patoberekwa uyo. Handiti makona. Mutemo wamambo manje woramba kuti haugone kubereka nemwana wemunhu uchihwanda ari kumba kwake iwewe uripo murume wake. Mambo was also pleased because the husband in question munyaya iyi akabvuma akataura kuti inini mukadzi wangu ndiri kumuda. And this is what Mambo had to say. Wangu mukadzi wangu. Mukadzi wako wakapedzera kumuona rini? Nezuro. Muchiziva kuti makuya kudare uchienda kunomuti shamwari kana taenda kudare kozondirevererawo. Kana wapedzera kumuona nezuro. Makaonekwa mukavapa zvinhu zvavo
Handisi kuseka ndikubvunza. Saka amai imi sorry munomudari ndo zvatinotaura. Tenda kutsvaga kuona kuti vanhu varada kupindira pavanofanirwa kupinda. Usataimire mukadzi wako. Hakuna chinhu chakashata ndokuti unoramba mukadzi anditi. Woitongo ucharumwa nemiboko unoziva. Uchitaimira kuona kuti vapinda ere maidhingi apo. Tuvana twevaridzi vafanira inotsvaga kuti maidhingi varipo here. Aiwa titi tsika yakadaro. Mukadzi hataimirwe nemurume wake, unotaimira muri mukomana nemusikana. Handiti ndizvo? Munyaya iyi mambo vakabva vasarudza kuti vanga vasingazope mutongo wekuvabhadharisa mombe kana hwai kudare, nokuti vakaona kuti vanhu ava vakanga vane nyaya idiki uyezve yaikwanisa kugadzirika as a family. So as he was ruling the story, rather he ruled that saka tiri kuti isusu iye zvino muchibva pano handisi kupa mutongo inokuti nhingi ngabhadhare nhingi chakati, asi chandiri kuda ndechandafarira chinovaka ukama hwenyu ndechekuti mukuwa chaadayira ega kuti mukadzi akataura ndamubvunza mubvunzo uri sensitive wokuti umwe agone kutaura muno vatapindura. Saka ndiri kumusiya ndamupa nyaya yekuti chienda kunozvizivisa kuna mbuya vako. Likewise in this story, mambo also gave a ruling concerning mukadzi uyu wechi2 ari kunzi anga agara atoenda kumba kwevamwe vaamukurungai. Muroora ari kumba ane mwana? Asati. Hatigone kurasa chiri mumaoko nekuda kuuchira. Muzukuru wenyu. Izvozvo manje chatoda kuti tigadzirise ndechekuti Lee ataurire imimi samai vake, ataurire ambuya vake muno nhasi kuti mudzimai wangu uyu wamuinayo uyu akazotorwa neumwe murume, imhosva inenge yaparwa. Handiti mapona ngaataurire dare rino, tomuudza isusu zvekuita kuti kana munhu waakutora umwe mukadzi pamusoro peumwe mukadzi chii chaunofana kuita, kuti uyu mukadzi uyu iye zvino chiripo ndechekuti anenge achiti handingasiye murume wangu ndini ndakatanga, ndini ndine mwana naye, ndini ndakazodai dai. Haisi sarudzo iyoyo, upenyu hwako ozovei mangwana. Handiti mukadzi waLee mukuru, kwete kuti mukadzi asina mwana pamba ndiyo zononzi mukadzi mukuru kuna Lee. Chisionekwe ichocho. Handiti mapona chisionekwe mashura chaiwo. In relation to the story that we just gave to you, what advice would you give to this family? Let us know in the comment section. In our second story, just like Stella always says, tinoziva isusu kuti kuva amai ibasa, kurera, kuchengeta, kukudza vana ibasa, asi tinozoona kuti vana amai vanenge vachichengeta vana vanehurema basa racho rine zenge rakapetwa. This week in Twice a Mother, we were in Epworth uku kwatanga tenda kunoona Amai Tadiwa. Mai Tadiwa mukadzi ane vana 5, of which the last born Tadiwa ari kurarama anehurema, a condition well known as Down syndrome. Ndakaona paive paine musiyano chaiwo ngokuti Tadiwa uyu pandakamubereka ndakanga ndisingazivi kuti ndo zvaari. Zvakazongondichinjira kuma 2 years ndaona mwana wangu asingakambairi, abva adzokera pakuita mucheche. What is Mai Tadiwa's story? 5 years kubva kuma 3 years 4 years ndaingobereka kumusana, ndichiti ndikasiya ndamugadzika ipapo ndotoenda kumbaro uko ndikadzoka ndikamuona asina kana munhu ambomuchinja. Saka upenyu hwaTadiwa hunondirwadza kusvika pari zvino. Ndinongoti zvinhu zvandakapiwa naMwari, saka handina wandinorambira, zvokuti ndotombosvikira pakutomboti ko vai vanorasa vana vai, ko dai inini ndakangorasawo Tadiwa nacho pamwe izvozvi ndingadai ndichitosunungukawo. Asi ndakazozvifunga ndikati aiwa, chaunenge wapiwa haunawo uchirambira. Kusvikirira paari zvino iye zvinotadiwa ndotonetsekana naye nokuti haagadzikike pandaenda naye ndakatongobata ruoko ndichimuti gara apa. After Mai Tadiwa vanzwa news of condition yaTadiwa, what did she do? Asi ndakazozvifunga ndikati aiwa, chaunenge wapiwa haunawo uchirambira. Having a child like Tadiwa
What are the problems that Mai Tadiwa faces on a daily basis? Ona kuti hanzi ane noise nevamwe vana. Plus haagadzikiki. Ukamuti gara apa haagari. Saka vaitombofunga kuti pamwe mukaenda naye kuchipatara anogona kunobaiwa injection kana kuti anopiwa mapiritsi amunopota muchimunwa wodhakwa wombovata. Ndomutsanangurira vaindiitirawo vamwe. Achimuka kusvika azonorara apana paanomborara here paanomboti harare masikati. Anongorara ka1 manheru. Masikati harare anenge achingotamba. Pakutamba apa ane shamwari here kana kuti zvamuita zviri kuti ane noise nevamwe kamuti ane noise nevamwe mune muchireve. Ndenjireva kuti haaende kana kune vamwe ndeni chingori naye mumba achingozvitambira ari mumba imomo. Sei muchibva magara naye mumba imambonge muchitaura muchiti anoda vana vadika anoda vana vezera rake. Ndikamuendesa sezvazvo apa vaenda kuchikora ndi vakadzoka iyewo ndomuti chimboendawo uko vaiva anenge achitamba navo vanenge vakumudzinga kuti mwana wenyu anorova vamwe vana ngabvi indobva ndaenda ndobva ndamutora manje ndobva ndamuisa padhuze neni. It is well known that having a child ane condition yakadai or any other conditions can lead to criticism from the community. Has Mai Tadiwa ever experienced such criticism from the community? Kasiyana. Vamwe vanokwanisa kuzvigaichira kuti mwana uyu anorwara. Asi vamwe ava havazvigaichiri. Padhuze ipo pana paakaenda kanoputsa window apo. Ndakaenda ndikatonoisa chichemo kuna amai vacho nababa vacho. Baba vacho vakazvigaichira. Ine ndakavaona kuti aiwa munhu atendeseka kuti mwana wangu anorwara. Ndakanzwa vakundipindura muromo kuti aiwa ndichagadzirisa mwana wangu. Asi zveshuwa window ravo vakabva vagadzirisa nokuti Tadiwa akanga aripotsera achiedza kutamba nevana vavo. Asi yakazononhonga dombo ndobva anotema window riyari. Saka baba vaye namai vaye ndakaona vakazvitambira vakati aiwa mwana uyu anodini anorwara. Asi vamwe manje ndo vakanga vakuchitaura mazwi akaipa. Kana nepavanogara ipapo ndavabviswa nokuti mwana wavo agarisika nevanhu zvakanaka. Another thing from Mai Tadiwa's story that was so heartbreaking to hear was the issue of Tadiwa's education. When she expressed kuti Tadiwa paanotoenda kuchikoro sometimes anofana kutoenda naye kuchikoro nemhaka yekuti dzimwe nguva anozosara achitiza. This is what she had to say. Nokuti kune kuchikoro ikoko ndino ipapa pane Epworth primary panoenda futi vana vakaita saivava. Ndakatozonzi nevamwe mwana uyu muendesei kupi kuchikoro kune vamwe. Ndamuendesa kuchikoro ikoko kune vamwe anotoenda. Asi ndakatomurindira. Ndakatomugaririra. Madam wacho vanenge vachiti mwana wenyu ane musikana. Zvichiroti kana atoenda kuchikoro nemiwo makutoendawo ndonomurinda ndo yapano na12 ndikaenda kuseni kuma7 ndodzoka pano paanobuda na12. Ane mazuva aitomboenda kuchikoro muchidaro. Ndichitodaro ndozvandotoita izvozvo. Ndo zvakaita kuti aregere kuenda kuchikoro. Ndinomboti dzimwe nguva kana inini ndakaneta senyama dzangu dzandisiri kunzwa mushe saizvozvi pamwe dzimwe nguva handitoendi naye. Asi kana ndiri right ndinoenda naye kuchikoro ndosvika ndomugaririra ndichimudzokera muchikoro. Madam wacho akanditi mwana wenyu haagari mukilasi anenge aida kuenda kundotamba kumuzerera. Saka chimbouyai mumbomugarira. Saka ndotoenda kutosiya zvese chandinoita pano ndotoenda ndinomugarira kuchikoro. Ndichimuti dzokera muchikoro. Kana apa break paindogara navo vachidyiwa nevamwe vana. Iyo ndomuti chidzoserawo malunch ako mubhegi uchidzosera mukilasi kana lunch break rapera wodzokerawo mukilasi muye. Saka ndotoona kuti ndine dambudziko handina kana chimwe chandinoita muupenyu. Okay viewers, always remember that we are running a diaper bank, and diaper bank, like I said last time, Diaper Bank is a platform that we have created so that we can help these mothers vane vana vakurarama different conditions, so that we can help to make their burdens lighter. If you want to help, kindly contact us on the numbers showing on the screen. And that's all we had for you today, family, here on Destiny Blitz on Destiny TV. Remember, you can catch me here again next Friday, same time and same place. And also, don't forget to like, subscribe, and share our content, because this helps our channel to grow. And stay blessed wherever you are. Till next time.